mukoma KB regandi kuzibise mukoma KB nemwe Zimbabwe aiwa nefenyiro enda nechimuti mukoma KB nefenyiro inobata kubva mbodha kunosvika Buchimoyo Mozambique vakombani vanenge vakachibata kuti je iwe ndikuita kuva mukoma KB vaingoshivedza kuti tochibana chimuti mukoma KB kana zvikanyumbuta zvakanaka mukoma KB ndichazotumira vana kuti vateereri vakomana vepachi vachisimudza mbanda right zvavanogona izvozvo ndo zvavaita makavarekodha mai vavo ndipinde mukati mekutsudzura mukati mekupfapfaidza chanzoda kutangana chopana pamukoma KB inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandiroshevedzera kuti Kadoma mukati menzvimbo yaKadoma tina madzibaba vakapara mhosva yekuponda kana kuuraya munhu asi nyaya ndiri kutaura pana bhekamira sezvizvi pana madzibaba mukati menzvimbo inogara mune kuChikadoma asi zvakaitika pa ndezvekuti madzibaba kuna amai vakaenda kukereke kune imwe chechi vaenda kuchechi kunoshandirwa ndoko vakasvika kune muprofita achiprofita zvikanzi amai pana zvandiri kuona zvandiri kupiwa nekwapeti yedenga ndiri kuratidzwa pamunogara pamuzinda wenyu pamunogara panova ndo pamba penyu imimi parowa nemvura kureva mheni zvikanzi madzibaba ndimunoona zviri mukati ndimune masiso emweya kana muchiti muri kuona pamba pangu inini parowa nemheni saka izi bheta mundibatsire imimi kundiso nokuti inini ndindauya pano ndiri kutsvaka kurarama mune zvakanaka saka mheni ikarowa pamba pangu imi mazviona munenge mandikanganisira ndiri kukumbira kuti mende kumba kwangu kunoita munamato wekuti baba pangu pasarowa nechi pasarowa nemheni right zvadaro mukoma KB madzibaba vaprofita baba nyimbo charowa nemheni madzimai vakumbira munamato vakabva vese kunoshandira madzibaba vachienda kumba kwari kwa amai kunobatsirwa madzibaba vakataura kuti panoda kuti paende kunomwaiwa dota riri pazambara madzibaba dota riri pazambara vanaro ndokutakura dota amai ava vane murume but murume ari kuenda aende kubasa murume haazvizivi kuti amai vaenda kuchechi kumasowo kunobatsirwa ndinozviziva izvozvo ndirozvitaura kuti nhamba yakawanda yemadzimai enda kunobatsirwa vamwe vacho vanenge vasingadi kuchechi asi vanenge vaenda kunobatsirwa vachidzoka kana vasina kuzivikana vanenge kunyarara vachibva taura kuti basa rekutanga kumwaya dota pamba masikati machena baba vari kubasa vari pakati pekumwaya dota pamba baba pakapaka baba vapindira pamba baba vanomira vanoshamisika chichi kuitika pamba pangu inini hangu zviri kuitika pamba pangu handizvide saka namai mofu baba isapewa take it easy ndindavadana vanhu ava pane chiga chiri kukanzi no hazvitange kuitwa zvandisingazivi ndiri baba vepana pangu pane zvandakaitawo pamba pangu zvisingadishi saka zvamuri kuita baba pangu ini handizvidi muprofita akaramba achita zvinhu zvake zvikanzi no madzibaba zvamuri kuita musaitira pamba pangu handisi kuda zvamuri kuita pamba pangu madzibaba ndori kana ndichashevedzwa handidi kushandiswa nenyaya yekuti madzibaba vanga vavimbiswa mari vakatoona kuti kana ndikakundisiwa apa zvandafambira hapana mari ichabuda madzibaba vakatitora hasha dzekutitsamwira baba ava semunhu anga apa basa baba vaenderera mberi madzibaba musaite zvamuri baba pangu madzibaba kwakutora mbiya yanga ine dotera remwaya iyeyo ndobva vatema nayo musoro murume uyayo murume ndiyeri kuti bvu pasi kuzotakura kunza chipatara munhu apachisina munhu atofa madzibaba vane mudari wavo madzibaba ndiye tashi ndokutiza kuchibva kwabatwa chi mudari pandapedzesera kuziva mhuri yeZimbabwe ndakapedzesera mudari uyu atobatwa aisiwa maoko emapurisa but madzibaba ava vanga vasati vawanikwa ndisingazivi pari zvino madzibaba vakazowanikwa here asi nyaya iri muKadoma izvezvi ndiye kuti madzibaba vakatema munhu nembiya vachiita munamato wokumwaya dota repazambara pakereke mushure mekuprofita amai vepamba pako kuti pamba penyu apa pacharohwa nemheni kutaura kuri kuti amai vari kungochema vachiti dai ndakaziva ndakagara hangu ndakamirira mheni yacho amai vanga vaenda kunobatsirwei kuchechi vane munamato vaenda kunobatsirwa ende vanoti ivo nyaya yemheni haisiriyo vatori nezvimwe zvavaida kunobatsirwa zvemheni vakazosangana navo zveikoko but chavakaziva vanoti izvo kana iri mheni inouya tiri musha wese inini nevana nemurume nedzimba zvinogona kuparara chiregai ndizadzisewo semunhu aenda kumasowe baba vari kubasa ndinamati kuti pamba pararame zvakanaka ndisingazive kuti ndichatokonzeresa rufu hezvo nhasi murume afa so kutaura kune kwandiri kuita muturikiri
wamadzibaba ari mukati, madzibaba vari muchibage vakatiza. Ko iwo amai makakwanisa kwaubvunza kuti sei vakaenda kakuchechi vasina kudza murume? Madzimai mukoma KB vanotaura chitizo tagara isusu tisu vanonamatira dzimba. Vana madzibaba ana baba vedu vanoenda kumabasa vachiita sei, isusu ndio basa redu rokunamatira imba nekuita munamato wepamba kuti zvinhu even murume wacho ndototi munamato ndichitita munamato kuti murume wangu kubasa kwaari ikoko zvasingazienda anditofaniri kumuudza kuti murume ndiri kumunamatira chikonzero ibasa rangu. Ndizvo here mudzimai anofanira kuenda kunonamatirwa kuchechi kana kuenda kunotsvaga rubatsiro kuchechi murume asingazvizive? Tarisai mune zvakazoitika kuKadoma. 0713938538 0713938538. paka rusape chiri kuti tani Baba KB nezuro ndiri mukati mekufamba ndichibva kwendaibva ndichidake nemarusape mune nyaya inorwadza mukoma KB yemukomana ane 21 years zokuberekwa akauraya munin'ina wake ane 13 years kumutema matemo anokwana kuita iwo 5 musoro nemumutsiba mashoulders nenyaya yekuti izvo wandinyima torch munhu anditaura ngoma KB akatoiswa mochari nezuro akatofa. Munin'ina uyu nyakushaya angane makore mangani? Angane 13 years. 13 years. Ko nyakutema 21 years. Chii chakaitika? Ndio nyaya inofungidzwa kuti mukoma KB zvekudhakwa zvinenge zvinowanika paari zvakawandisa saka akatema munin'ina wake nedemo saka iko zvinozve kana sikakanganise ari mumaoko emapurisa. Right, mungaziva here veukama vachitaura chii chakaitika kuti azosimudza demo? Tochi yakaita sei? Vanonzi iwo yakakwana nguva yekuenda kunorara. Munin'ina achibva akumbira tochi kuna mukoma kuti mukoma ndipewo tochi ndiri munoti sei kunowaridza ndiri kurara. Saka ndofunga munin'ina uyu kana ane tochi yake aimbonyimawo here mukoma zvikadza ungandikumbiri tochi ka nenyaya kuti iwo kana une tochi yako ndoti sei unondinyima. Ndofamba bula achidzoka ndo pakadzoka achita sei achitema munin'ina kutema kupaza matema nikona kuti 5 mukoma izvo akabatwa nemapurisa. Zimbabwe inzwai munzwe nyaya iri kwarusape munoti kudini nayo? Mukoma kutema munin'ina nenyaya yetochi. Tine masho chakaitika pamufambi pamufa kose apa muri yeZimbabwe vamwe vanoneka vachitozama kumhanya kuenda kune dzimwe nzvimbo vachinobatsirwa vasingazivi kuti wacho arikuda kutokubatsirwa arikuda kutobatsirwawo. Zvakaitika ndezvekuti pane murume vamwe vanoti murume uyu anobatsira nechivanhu agobatsira pachiKristu, vamwe vanomoti muprofita, vamwe vachiti ing'anga nokuti anobatsira nenzira dzese. Nyaya yandinoda kutaura panapa ndeyekuti murume wandiri kutaura nezvake uyu murume anove mubatsiri. Izvo zvekutaura kune kwati ari mumaoko emapurisa mushure mekupomerwa mhosva yekupa madhakisi panext door nepaanogara napo. Madhakisi akatsvakwa achibva ashayikwa, pachibva paonekwa mwana akatora madhakisi achibva aenda nawo kumba uku. So madhakisi aya akatozowanikwa ari pamba pagodobori kana kuti muprofita. Vanhu vakaenda kunoripota kumapurisa. So zvandiri kutaura ndezvekuti muprofita kana kuti n'anga iyi yakandotorwa kaenda kumapurisa. So handisati ndazokudzoka kwayo. Saka shoko randiri panapa nderekuti muprofita kana kuti godobori vakasungwa vachipomerwa mhosva yekupa madhakisi kana kuti madhadha maviri apadhuze nepapa paanogara mushure mekubatwa mwana atakura madhakisi achibva ati vandituma ndeava. Akanongedzerwa wacho ndiye muprofita kana kuti madzibaba kana kuti godobori. So vanhu vange vakutora mukati menzvimbo kuti nayo komana tinoenda kunobatsirwa tisingatozivi kuti ari kutibatsira wachona anotodawo kubatsirwawo. Mati chii chakaitika baba Isabhero? Godobori vakaba madhakisi. Kana kuti muprofita akaba madhakisi. Chii changa chaitika kuti azoba madhakisi? Akatotuma mwana waanogara naye kuti ndiye munotora madhakisi achibva ashayikwa ndobva azotsvakwa akanoonekwa ari mumba mamprofita kana kuti godobori. Mwana achibva abvunzwa kuti mwana uyu zvikanzi aiwa ndituwa ndiwa. Mwana akatumwa nemubatsiri. Mwana wani? Mwana anogara pamba pegodobori anozobvunza mwana godobori here kana kuti muzukuru kana sikakanganisa anenge aiti sekuru asi achigara nani nemubatsiri uyu. Right. Saka godobori achibvunzwa nenyaya yemadhakisi madhadha aya akati kudini? Akakuda kupomera mwana but vanoziva nemutemo
akaisvinda kumakama emapurisa ndivo vakasimudzwa golobori vachibvaindiswa mapurisa ende pavakaenda ndakati vane 2 days vasati vadzoka vari ikoko kureva kuti chimbwenenge akatoomera kumusoro. Saka izvozvi mubatsiri achiri kumapurisa tati timbonzwa nhasi kuti izvowe akadzoka here kana pane zvakaitika kuti akakwira zvefaindi here kana kuti amirira kuenda kukoti nekuti kuti muridzi akabirwa madhakisi anenge ada kunomira achinzwisisa kuti madhakisi ake chii chakanga atorerwa uyezve pane mamwe akambosvika kumashure ndiani pamagorobori ndiwoeramba achingotora ya pakaipa katsogoro paderere pambare akachibata chimuti madzibaba vekutema munhu nembiya avo ndevefeki anzi gororo chairo mbavha gororo ko munhu kana aramba aifanirwa kakusiya kwete kuda mari zvakadaro mbiya anzi mbiya toziva dzichishandiswa pakurapa kwete kurayiswa vanhu kanyemba udzabhozho andimbirewo kasongo kekuti madhadha 2 ari pamutsetse right ndi katsogoro paderere pambare. Madhadha 2 ari pamutsetse? Yes. Uyu godobori kana kuti muprofita wokukadoma anga achaja mari kuti meni isarove pamba kwanzi 1200 US. 1200 upenyu kwanzi paitochajwa pavanhu zviendera kuti panogara vanhu vakaita sei nekuti mheni kana ichinge yauya inoparadza kubva kuvanhu kusvika pamusha. ndosaka akaramba kudzingwa pamba. Ndosaka airamba kudzingwa pamba kuti baba zvavari kundibvisa pano kana ndangobva inini chichaitika ende ndisingazivi chekuti amai ava wai vakanga vaine simba rekubuditsa mari yakadaro zvakare murume asingazive mari yacho vanga vanayo here ipapo sakuda kuti zvakangofanana nemunhu anoridza aine mari kudyara mumasokisi hamumubvise kana ati peda pakaipa muri yezimbabwe mati kudiniko muri kunzwa kachekukadoma icho right chemadhadha mubatsiri akatuma mwana kunobaka madhadha saka mubatsiri akutoda kutobatsirwawo auda kutobatsirwawo baba Isabel. zuva ranhasika ndanga ndiri muzvimbe budiro pane pamwe pamusha pazvikwanisa kuti vanhu vazoti varidzi vemusha havapo but mukati umo mune murume abatwa ari mudanga rehuku zvaari mudanga rehuku akabuda ari kudzokera imomo akabuda kudzokera imomo so muridzi wepamba ari kunzi agari ipapo saka inini ndati mutema wedu isikati yakuzitura nyaya tinotenderwa kupinda tigotenderwa kubuda kana tisina kutenderwa aiwa tipindi ndizvozvo tikajamba imhosva so nyaya yenge iripo kusanganisana nevamwe ukama vakutobopinda mukati imomo so azouya padho angoti anofanira kuda naye ndini ndichakuda naye kuti munhu ari mukati umo une mawandira chaanopanza apa dzimwe dzenguva ari kuda kuri wakaita sei akakuwara tichazonzwa kufamba kwenguva kuti munhu uyu anga ari mudanga rehukumu zimadha rudzi because kuhuku kune madhaka kana kuti dzechibhoyi kana kuti iye azoitawo huku ipi ndichazokuudzeri zvafamba sei nyaya iyi iri mubudiriro 5 asi muchinzwa vanhu vachitaura hamuna kukwanisa kupinda kuti muoneka kuti munhu uyu munhu akaita sei manzwere kuti munhu rudzi ari kunzi munhu rume munhu ari kutofungidzira kuti akatomborora panext door nepeipapo atori mukwasha pachiarea ichocho achibva uya kuzopinda mudanga rehu papapinda mudanga rehu pane jurawo negedhi rinotokiwa saka kuti ajamba akuangaite sei manga mune huku mudanga angachida kuba huku pasaidi pake panga uchitori ne2 dzakafa saka rubato nichadzimira amene nichadzimira ili kwanzikana akatobuda asi angachiti handirowe moni mukandirowa ndodzorera icho kwademari yezimbabwe tina nyaya ndinayo panapa muru yezimbabwe inyaya yekueastville nyaya yekueastville pane pamba baba vakaita barika vakadzi 3 ndobva vaita imba yavo ine makamuri kuti yavo 9 vakadzi vese vari 3 vanga vachigara pamba apa umwe nemumwe ndiaiziva kuti anogara nevana vake papi so one mukadzi akaenda kuchibva kwasara vana vega mukadzi iye achibva ati kuvana vake no handisuda mwana anosara ipapo iri nemaoko angu ndichishanda ndichakutsvagira imba yenyu vana vangu for sure mukadzi pakaenda kunze pa2 years angatove neimba yake vana tove neimba asi kune vana vari kudzokazokera vachiti panapa hatirambidzo chikonzero pane simba ramai vedu nesuwo tiri vana vababa vepanapa todawo rumu yedu panapa zvadaro mukoma KB vana veve kubuda veve vanga vakungorwara pasina mwedzi 3 panga patofa vana 4 ende baba ava vana vakadzi 3 vanga vane vana 14 kusanganisira nevamwe vana amai vasinambogara vauya pamba pavana 4 vakafa ava vachibva kuti vakomanaka zvina zvina kumira mushe
muri kunzwera zviri kuita zvinhu zvisati aguma kupera tinogona kupera pachibva pashedzwa mubatsiri akanzizo mubatsiri ngauye pamba apa achibva auya kuEastview auya kuEastview akashedzwa nevana haana kushedzwa nababa haana kushedzwa namai ashedzwa nevana baba vakapenga vakati pana vanoti nini kana uchizwa kuti uri mwana akura bula unotsvaga pako paunotsvaga kanga kana muprofita pana vanoti nini zvikanzi nevanhu nevana tiri kufaka toita sei zvikanzi andaizokuurayai nhasi nini semuchide kuuraya nhasi zvikanzi zvatina kuti matiuraya baba tati ndimunofanira kutanga kutungamirira so zvakaita ng'anga iyi kuti ng'anga iyi zvakaita baba munhu angauya kuzobatsira akarohwa mbama nababa muridzi wepamba apachi akutuma kuti upinde muyadhi mangu ndiani tobva so mubatsiri uyu anofamba nevakomana magadibos ake magadibos ndokuda kunobata hembe yababa vakuda kunorova ndobva vanzi nomubatsiri no musamurova ndobva musiya baba achibva anonga chitina ndokutema zvakaro mubatsiri vakomana vanone kuri munharaunda zvikanzi wo dzari kukanda ishamu dzake zvese zvaari kukanda kwandiri ishamu dzake 1 ndichamudzorera shamu dzake 1 2 tigotora zvinhu zvake asi nzira yacho tinenge tisipo pano zvikanzi vakomana vana vepano endai munotenga reza $30 reza $30 mukoma KB dzinenge dzakawanda ihavbhero ndobva dzanotengwa zvikanzi vakomana visai tsono $30 reza $30 zvikanzi dzese ngadzibviswe mapepa muchidzisanganisa muchiisa musagamu ndobva dzasanganiswa ndobva adzitora ndikupinda nadzo mumba zvikanzi auzondirowa zvakare ndiri mumba make muno mandikudzibvisira ngai andirove ndobva takakubatobata nevana ndobva asvika ndokutanga kudzimwaya kubva mumba maanga achibuda kuenda kugedhi 1 yoga ndokangokandirwa kunze kwegedhi yekuti kana uchibuditsa gumbo pagedhi paunotsika paya ndopakakandirwa 1 dzimwe dzese dzakabva dzamwaiwa baba pati nyaya ndiri kutaura iyi yakaitika musi weThursday last week musi weFriday kuseni baba wangu asikabude mumba vakachekwa muviri kuchekwa muviri vana pamba papo pane vamwe vana 2 kwakubuda pamba ipapo kunotora badza panext door kuna kutema vana vaya vakatizwa pawe mubatsiri panapa zvikanzi ndimachekesa mundara zvikanzizo unotiudzira kuti reza iri pasi apa tacheka munhu bvunza mudhara kuti tachekwa nei so mudhara akazosiya audzwa kunzi mudhara panapa chamunopamba penyu but chamunogona kuita panapa kubuda panze nekudzoka mumba sezviri kuita vamwe izvi mukangobuda neimwe nzira chete muchachekwa muchabayiwa budai zviri kuitamo muri kuona mabudiro atiri kuita aya akanzi bhabhai mudhara mabudiro atiri kuita aya ndo mabudiro enyu vamwe vakaenda kunorara endai munorara mumuka mangwana makusei kana muchida kuenda yes munobuda sezvinokuita vamwe mukangobuda neimwe nzira chete kubayiwa kana kuchekwa saka kuti baba vakabuda neimwe nzira hatizivi kombe kunonzi kuchekwa baba pati kunonzi kuchekwa pati kwavakanyanya kuchekwa enzira yavanoshandisa kugara nayo so tanga takuda kutora mapics vana vakaramba kati no hazvizoita nokuti mukati menzvimbo yavanogara kaika munhu anotozivikanwa ane zvimwe zvaanotoitawo so baba maronda muviri wese chisina kuchekwa pavari ifesi chete right so havasi kubuda pamba vakangogara ipapo saka nhasi ndichaenda kuEpworth ndichaenda kunoona nyaya yevasikana vaviri vaya vanoti ivo vakapanana pamuviri ndobva ndaenda kuEastview kuna baba vasiri kubuda mumba nekuchekwa nemareza ndozoenda pabudiriro muHarare munofambika umu ndononzwa kuti baba ava vemuchirugu chehuku vekusabuda ava vazobuda here kana kuti yatowaye huku nekuti vabatwa vari muchirugu chehuku muri yeZimbabwe ndechepaEastview right regai tinzwe kuti wadiwa vateereri vanoti kudini munguva shoma iri kutevera iro dzekupemberera basa rinobatwa kane radio World Radio Day kuna Lawrence Mukombwe ratidza indrovwe kwamukwena asi pari zvino nditendereika tipinda kuti budai nepanobuda nevamwe hatina kuramba asi budai nepanobuda vamwe right ende muchibuda zvinoita vamwe chero mukanzi mwana arwara kunext door kana muchibuda budai nepanobuda vamwe kwete kubuda nepandisingabude nevamwe aiwa mukabuda mega
Okay, hanzi tipewo kanamba dzemubatsirwe ku ECV baba Isabel. 0781 150 770 0781 150 770 0781 0781 150 770 kana kuti 0714 204 235 0714 204 254 sorry 0714 204 235 0714 204 235 ndilo vimba kuti ndizo right. Kwa mutoko muri ya Zimbabwe yemuranekadza ichora mashoko ekuti muri ya Zimbabwe ndakaroorwa ndokubva ndaita vana ndokusiyana nemurume handigoni kuchengeta vana vangu chikonzero handine rimwe basa rokuita asi ndinonomira patachideni kuda kuti ndinotengesa muviri 10 yorosho wiri pinifo amai vachibva vakeshwa ndokunoita zvenguva diki zveipapo ipapo mukati mekufadzana ndobva vabhadhara mari yavo ndobva murume arova pasi arova pasi kudaro murume akazotsvaga mai avo ndoda kuita night kureva kuti overnight usiku wese ndiri kumba kwenyu ndokubva adzoka murume adzoka kumba uku achibva ati handichadi kudzivirira zvikanzi haurambi kudzivirira tisati taroorana uyezve usina kutestwa murume ari okay zvikanzi kana kuri kuroora ndoenda zvangu kunoroora ndokubva vazoenda kunoteswa murume ndokuoneka kuti ari pachirwere zvadaro muri yeZimbabwe murume uyu akazoramba kubuda mumba umu akugara kune vanofamba nenhepfenyuro muri kuiziva nyaya iyi murume achibva arambira mumba murakadzi uyu akandoripota kumapurisa anotaka gamuchirwa shoko nevakanga vari pajuti kuti izvo makanga maingerei kubhawa ndoko makandosangana nazvo pedzeranai ndokubva vaunza nyaya yekuchimuti Deniorosh ndobva tabata utungamiriro pamusoro mutauriri wemapurisa ndobo Harare anditika ndokubva vataka kufamba vese kune mapurisa nekune mapurisa Zimbabwe regai ndikuzivisei nezuro murume uya akabatwa nhasi ari kupinda mukoti. Yes, tinotenda tichanzwa kuti zvichafamba sei akabatwa. Ndini nyaya yandakataura nezuro muri yeZimbabwe yemukati meguta reHarare ine mwanasikana akaroorwa ane pamuviri nemwana 1 ari kunzi makumbo akakuvara haachagoni kufamba anogariswa mumota. Vabereki vemwana vakaenda kunoona mwana uyu vanonzi nguva yakwana uyezve pamataura naye zvatokwana vachitaura mashoko ekuti vane mashoko vakarekodha ari mufoni mavo vatezvera vachitaura mashoko ekuti mukadzi uyu ndewangu ndini ndakamuroora ndini ndakachita naye kana mamutora zvakamboitika pane umwe mwana wangu. Vabereki vemwana vakaenda kuzama kumutora ndikavaudza kuti mukaenda nemwana uyu achadzoka ari mukofini seshoko adzoka ari mukofini. Zvakaita kuti iko zvinozve vakutya kutora mwana muri yeZimbabwe. Tichipedza kutaura nyaya panapa nezuro vari kugara nemukadzi uyu vakanga vari panhepfenyuro vakanga vachimuti vakuasha ndokubva vatora mwana uyu ndokubva vaisa mumota ndokudhiraivha amai kumagunde hekumagunde chakesa musutu hekumagunde kufamba uko nemotokari ndobva vasvika pamba pavatezvara zvikanzi tauya nemwana tiri kukumbira kuti muburitse mwana. Zvikanzi nababa ko nhasi mawaende mwana sei makambotaura nyaya yekuti hatina kukundikana kurapa kwapa zvaita sei. Zvikanzi maendesa nyaya kumhepo kuna poshongora. Saka isusu so nyaya iyi muri yeZimbabwe vachitaura vanoti vabereki vemwana uyu baba vatezvera vamukuru weimwe kereke. Saka handini kuti pakereke pangu pazoyeye makamera. Sangano rangu rinodzokera kumashure. Mwana manje anoziva mathreats aipiwa kumba uku aya ekuti kana matora mwana uyu achazodzoka ari mukofini nokuti zvakamboitika kumashure. Aya mashoko vabereki vemwana vari kuti tinawo mufoni takarekodha. Mwana achibva ati kuna baba no regai ndidzokere panapa handisari chikonzero ndikasara pano ndinofa sezvaitaurwa. So mwana akabva ramba ari mumoto zvakare ndokubva adzorerwa kupi achibva adzokera kumba kwakaroorwa. So kutaura kuno kwandota muri yeZimbabwe vabereki vemwana uyu vari kuenda kunosangana nemapurisa kuti mwana akadzokera but chamukonzera kudzokera aya mashoko aya toita sei. Tichazvinza kubva kumapurisa ndo vachazotaura kuti amai apo vakabva ikoko vakanobatsirwa sei.
ya zvakaoma ndo zviri kuitika kamuri yezimbabwe kubudikidza kana ichirongwa boshongora segment pano paNational FM a minute past 10 o'clock ndo pafika nthawi pari manje nhasi makabatsireko zimbabwe ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza dziri kuitika matimana wose nyika ino paka Harare chemuharare chiri kuti kudini ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekureba mukati mekutsudzura mukati mekupfapfaidza paita mwanasikana anove mukadzi wandingashevedzera kuti angave nevana vakatotaivo vatatu ane 27 dzekubereka mwanasikana uyu akutaura kuno kwatiri kuita murume wake ashivedza mashoko ekuti handichada mukadzi asi zviri kukonzera kuti arame mukadzi inyaya yekuti kumba kwaanorarama kuna tete vake varwara vatete vake vachirwara vave nenguva vakarara vachirwara tete ava vakabva pinda mukati meguta reHarare vanhu ava vanobva kumondoro ndokubva vauya mukati meguta reHarare kuzobatsirwa pane imwe nzvimbo yavanga vachibatsirwa kudaro mwana uyu sikana uyu ane vana 2 akaroorwa nemurume wake ndiye akaperekedza vateti kwavari kuenda kunobatsirwa asvika ikoko achibva anzi iwewe wazviperekedza vatete iwewe but panapa zvandiri kuona panapa ndiri kuona kuti vatete vako iwewe ndikavatarisa ndiri kuona kuti ndiri kukuonai muri munhu wani iwewe nevatete vako ndiri kukuonai muri munhu wani zvikanzi hatinzvise muri kureve zvikanzizvo shedzai mwe munhu asiri imimi nokuti imimi zvandiri kuita zvese ndiri kuzvitepa munhu wani akarara newoperekedza ndiri kukumbira mushedze vamwe vanhu tete vari kutaurwa ihanzvadzi yemurume ihanzvadzi hanzvadzi yababa vake hanzvadzi yababa vake Okay. andiri but iye akaroorwa kumwe ndokukumbirwa kumurume kuti perekedza tete hanzvadzi baba kunobatsirwa ndobva vauya zvikanzi ndiri kuona muri munhu wani mukadzi uyu anova ndiye muzukuru achibva ashedza murume wake ndobva kwashedzwa zvakare vamwe vasikana vane kwamainini vachibva vasvika vanhu vakazoungana zvikusvika kuma6 zvikanzi right panapa zvandiri kuona panapa amai ava havana munhu akavaroya havana munhu ari kuvakanganisa ndisati ndataura zvakandawanda ndiri kukumbira kuti mama pupurai pane zvamunoziva kuti imi hazvina kunaka panyika zvamuri kuitira vamwe nezvamunoita kuti dai ndirini ndaitirwa ndaigona kufa zvipupurei zvikanzi ndinoremerwa nokuti ndiri kurwara handikwanisi kutaura nguva yakareba zvikanzi right kana muchiremerwa kuti muzive kuti zvandiri kutaura kuti vanhu vamwe chete ava ndiri kukumbira ndigonamatira uyu anove ndiye muzukuru wavo ndobva kwanamatirwa mukadzi uya mukoma KB anamatirwa ndiye akabuda bvuri nemhepo yaitaura kuti hamuna kukwanisa kundichengeta pamboni kundichengetera hapaite maimbondichengetera mumba sei makundichengetera panze sei muchindichengetera pamunhu akafa zvikanzi zvatiri kuda panapa ndezvekuti kana kuine vanhu vari kumba kunde vanhu vari kumusha tiri kukumbira titaure nevanhu vari kumusha zvinenge zvataurwa nemunhu uyu ari kumanifesta uyu vanhu vari kumba vaende kunotarisa ipapo kuti zvakamira sei zvikanzi inini hamungandigarise paguva ndinoita sei ndinoti ndikabva kunoshanda munondigarisa panze kuti zvaita sei kuchibva kwanzi saka unogara pai zvikanzi ndinogara paguva rimwana womukoma wangu ndo pandiri kugariswa izvo mushonga mukoma KB mushonga uyu vanoushandisa asi unogariswa kuguva augare mumba but kurwara kwava kuchiita vatete ava muzukuru uyu ndiye akanzi anofanira kuita zvese muzukuru uyu paakapiwa mushonga yokushandisa akati handikwanise kuisa mumba mangu chikonzera murume wangu achiri wechidiki uyezve murume wangu anofarira kazhinji kuti tiende kunobatsirwa zvinobuda zvikanzi chii chimwe zvakare zvikanzi aiwa pakutorwa takatorwa takasiyana but munhu akauya kumashure kwangu si achigara pakanaka zvikanzi anogara pai zvikanzi ari muchiuro muwest mangu akutobvisa hembe iye kusumudza hembe kuda zvikanzi madzimai tarisai munhu ari kuonekwa mukoma KB ane chuma chiri muwest but chakasungirirwa chimwe chinenge zango chiri muwest chinofema ari kutaura ari ega paari kutaura zvinhu izvi murume wake adaniwa iye pachakatoti regai murume wangu auye pano ndopakanzi nemurume muri kureva here kuti mukadzi wangu izvi mukadzi wangu tinokwanisa kubvisa hembe tiri mumba medu chino senambo chionechi zvikanzi hamungazvione vatete vakarara pasi
zvikanzi aiwa zvese zvaari kutaura zvenhu wangu ndizvo zvinoitika asi zvinodhiraivha zvese ndinazvo panapa zviri pai mukoma KB zvinodhiraivha zvese zvinhu zvakaiswa kusikarudzi kwakavanzika kwatete ndokwazvaigara kwanzi zvese zviri kutaurwa izvo hazvimuki kana zvisati zvamuswa nezvinhu zvakachengetwa izvo mukoma KB madzimai vandakakwanisa kutaura navo veukama vanoti ivo hongu kusikarudzi but vaitokwanisa kupinda mukati zvemasendimitazi kuti zvinhu zvitorwe izvi asi vakazozvitora vari vega vachida kutora vari vega vachirwara vanoti ndinorwadziwa vakanditora zvakare muzukuru wenyu nokuti ndiye ane simba pakuita zvinhu izvi muzukuru ndiye akapinza ruoko kunotora chinhu izvi ndokuburitswa zvakare chinhu chakasonwa chinenge kune zvimwe zvikoro zvinoti mablackboard dust ekutenga haite vana vechikoro endai munosona zvemachira zvekurabhisa pabhodhi yes ndo marudzi emasonero changa chakaitwa but chiri chidiki chisina kukura sereke ndo changa chiri mukati momo chichifema mati chigara mumunhu murume akasiya mukadzi pacho pavaibatsirwa akati kumba kwangu handiri zvakadaro so vabereki vemukadzi vachibva vadaniwa pakaunganidzwa zvinhu mukoma KB zvaitaurwa zviya manje kuti zviri kugariswa kumakuva vanhu vakanga vari kumusha vachifonerwa vaiti vakanzi endai munotarisa voona zviripo torai zvikanzi atibate so mubatsiri uyu ari kuti iwo mazuva ramangwana ndo zuva rari kuenda ikoko kwokuti vanosvika vachenzi ichi nechichi torai asi musikana ari kuti inini handirambi inini but zvimwe zvacho handinotombozvipiwa chandoziva ndechekuti ndaitomborota ndiri panzvimbo izvi asi ndikada kuti nditaure masikati kuti ndakambopasvikapa panapa handipaziva muzukuru uyu wacho akanga akumanifesta chitauro zvese ndiye akataura zvese paari patati vakararapa panove pakabva nyaya yekunzi nemubatsiri ndikakutarisai ndiri kuona muri munhu 1 airivira nyaya yekuti zvamunoshanda nezvamunoita zvimwe chete saka ndikubatsirai sei panapa panoda mumwe munhu saka vanhu havana kudzokera kutaura kune kuti vari kuno kuharare mangwana ndopa vari kuenda vese sei vanzi musaenda hatidi anozonzi pane zvakabviswa zvakaita sei handi tinosvika tese sati tasvika pamakuva pachona nepane zvinhu zvachona totaka kutungamira nevari kumusha kuti handei pasina asvika tete vairwadziwa kana kuti vairwara nei tete mukoma KB kwanzi vaingopera simba kana kuti dzimwe dzenguva vanoti handisi kuona dzimwe dzenguva vanoona vachiona zvakanaka asi urwere kwangu kuno nokuti simunonzi izvo zvamhene zvatoitika munhu atiwe serious vakambotanga vachiendeswa kuchipatara iko zvino zvavangonzi havanongogara vanhu vachingoti tamirira nguva vakura sei 62 years 62 vane murume but murume wavo izvezvi dambudziko ravari kuita ivo rekuti dzimwe dzenguva havaone ndo dambudziko rine murume wavo haatooni zvachose ane dambudziko rekusaona murume anga aripo here pavanhu vanga vakaungana kana kuti makambokwanisa kutaura naye here murume pachake handina kutaura naye but wandakataura munin'ina achiti mukoma hamungakwanisi kutaura nawo nokuti munhu anotorwara ende mukada kutaura nawo dzimwe dzenguva muchitaura nawo munotonzwa kuti zvandiri kutaura hazvisizvo zvava kutaura vatochinja nyaya kureva kuti memori inoita sei indasengenomborasika saka munhu ndakachitofunga kuti ndiye munhu pambapa ndivo vatete ava muchibvunza mubatsiri ari kuti tete ava vari kurwadziwa kana kuti vari kurwara nei chii chapaka kuti varware tete chiri kuvarwarisa ndechekuti ivo pane mishonga yavanga vainayo pavakatanga kuchinja kuti muzukuru ndiye kushandisa zvinhu izvo ndo pakakanganisika zvinhu nokuti muzukuru pachake achiri mudiki yes ane kubata pane mishonga yekuti kana achibva kuita zvinhu zvakafanana nebonde haakwanisi kupinda pazvinhu izvi kana kuti mazuva ari kuita mabasa avo ane zvaanofanirwa kuti aite then achinobata zvinhu izvi but muzukuru mudiki uyu aita zvinhu zvese ene anogara nemurume mumba ivo pachavo havachasangana nemurume ndosaka mishonga yakapanduka yakakanganisika havana kuudza mwana uyu zvakakwana ya zvakaoma ndiani aunza nyaya kuchimuti hanzvadzi yatete vakarara ava vari kuti mukadzi uyu ndiwo rudzi rwedu mwana ari kuita zvinhu izvi mwana womurudzi rwedu tine vana zvakare vataitombotumba kunoswera vachinobatsira vatete ava hatichazivi kuti vamwe vana vachatuma uko vari right here nekuti abuda iwani kana kuti vakakanganisika 0713938538 0713938538 WhatsApp number ya National FM Radio. Tine mashoko ari kubvaka ku Fast Clean Washing Powder. Fast Clean Washing Powder iri kuti he unoimukana wekuita mari ne Fast Clean Washing Powder sipo